Video rineri ndere vanhu vanoti vanondifarira pamusoro ivanoremekedzwa. Ndakadzidziswa kunzi kana utaura nevanoremekedzwa unobvisa maglazi nezvese zvaunenge uinazvo. Ndiri kunzwa mufaro wakanyanyisa vanhu vaMwari. Pane company inonzi Vision Craft Construction yanditi Mabrijo ukatisvitsira 10,000 followers tinokupa stand. Ndokumbirawo wedu we, ndokumbirawo mumafollowe, kutokumbirawo ndosingandati vanondifarira. Ndipiwo stand. Zvinonakidza ere kuti munhu wamunofarira anogara achingonzirombe nekuti haana stand. Ndokumbirawo mungovafollowa. Chero nhasi unoi vakarara vane 10,000 followers. Ndapenda kuZimbabwe unopiwa stand yangu muchiona. Munondiziva ndorarama nekukumbira, but this time ndiri kukumbira favor in a different way. Vision Craft, kana uri ku TikTok ibva uende ku Facebook unokona follow. Panongoti 10,000 ndovanapo stand kutokumbirawo. Ndiri kukumbira. Ndinotaurisa ndine pamuromo ndinosiya zvese kana imi mati ndisiye. But zvanhasi guys ndokumbira stand hiyo, please guys ndauda kuchema because I just felt like I will have this stand at the end of the day because of your love guys. Thank you so much in advance. May God bless you all. Nerudo rwenyu. Now feel so emotional. Guys, ndokumbira mufollow page randiri kutega pa caption rakanzi Vision Craft Construction. I'm so overwhelmed because vati zvonizvo vakasvika 10,000 followers ndiri kuwana stand. So far we are sitting on 4,100. Yo from 1.8. Guys, I'm so thrilled to have you in my life and this is my opportunity guys to have this stand. Ndogononge maybe ndiri munhu usingafariri and stuff. Zvanhasi ndiregerero, just do this for the sake of mwana wangu. We really need this stand guys. Everyone anoda kutibhula anotibhula nekuti hatina stand. Of which ndinotodawo mufunge. Yo, I'm becoming so emotional. Guys, ndokumbira kuti mundibetserewo kufollowa page rakanzi Vision Craft Construction. DP will stand. Thank you so much. I know we can do it because of you guys. I know you like me. Thank you in advance, guys. I'm so overwhelmed. I feel like I wanna cry because I feel like we already have this stand. Good day, Murie Zimbabwe. This is day number 2 of me asking you guys to follow page rakanzi Vision Craft Construction. Vakanditi Mabrijo, taona kuti uri kuda stand. Hauna mari. Ukatisvitsirawo page redu reku Facebook 10,000 followers. Tokupachi stand, wochuza stand kwaunoda. So this is me guys trying to kubegai. This is me begging you kuti mundisupportewo. This is the right time to use social media pazvinhu zvine musoro guys. Stand iyoyo ndeyedu guys, ndeyedu. Kwatabva kwakure izvezvi zvitagara pa 5,800 followers kuenda ku 10,000. Please guys help me. Unoona ngosingandifariri but I know kuti unofarira mwana wangu. You are doing this for me and my son. So if sometimes maybe wandifariri, just do it for my son. Please, I'm begging you guys in the name of Jesus. And I'm going to follow your page rakanzi Vision Craft Construction pa Facebook. Ndoritega pa caption ndo parinenge riri. Kwatabva kwakure, kwatava kuenda papadhuze. I just have this feeling yekuti we are taking this stand. And another thing that I noticed ndechekuti kazhinji kacho munoziva kuti pavanhu vese vandotaura navo hapana kana akambofollowa page iroro. Munhu andotaura naye vanhu 2, Mama Talini naClara. Vamwe vanhu vanozviita shamwari dzangu, they are not even following because they don't want to see me prosper. But I know kuti with you guys, without them, this is me reminding you again guys kuti mashamwari enyu akaona chinhu chakanaka in you, they won't support. Muri kuzviunderstand? But vanhu vausingazivi ndo vanhu vanokusvitsa pa level repamusoro. Thank you so much guys in advance. I know we'll get this stand. I love you so much. Bye. Ndakatozosvika pakuvabvunza kuti grocery renyu ramoya naro ndere mari, so that I can square you mari yenyu yegrocery. Ndikudzosere mari yegrocery because mari yegrocery ravakatotenga nemari yandakainvesta kuti zvinhu zvese zvibude panzvimbo, dress rangu chichichi